Square of Saying Raising Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Please don't forget to subscribe. And as you are a subscriber, don't forget to comment and share this video. Let's play Zimbabwe to be gray, and yeah, Buddhist one, my support is a triple C, my support is a triple C, your comment, I'm sure you can know some Chamisa, a Buddha, a poster on toy, a writer, countrywide, on the way forward, sa ye path yakashatora pamusoro pemaelections akaitwa musi wa 23 August gore rinori muzimbabwe vachamisa vane to yavaiita nema cluster leaders avo yavanga vachiita saka vanzi vari kumepa way forward on kufambira nyaya dzemaelections vari kupiwa maivo vachiti vakabirwa maelections akaitwa musi wa 23 August saka vane vachamisa vabuda vachitaura vachiti to yavo yanga iri successful hapana kutora nguva masapota zetriple c akomenta on this post ya posta patwitter vataurayo vane masapota zayo achita one kuna wane usunchamisa vachiti you have 2 weeks ya kubisa vamunangagwa or else masupporters triple c vacha lose hope and trust muna vane usunchamisa meno munoona sei nyaya iyi vanhu vakawanda vata vave vachichema vachiti vane usunchamisa vachiti vanhu vangomirira kunzwa kuti what's the way forward nekuti vane usunchamisa hapana zvavati vataura vari kungoashuwa masupporters avo kuti hope is everywhere ameno munoona sei nyaya iyi mhuri yezimbabwe kuti 2 weeks apiwa vane usunchamisa dzinokwana here kuti vaite action on kuclaima victory kwavakaita vanhu vakawanda vataura zvakare vachiti this tour yanga ichitwa navane usunchamisa hainei nemasupporters avachamisa hanzi vari kuita this tour kuti vaone kuti pamaleaders avo vachiri kuvatrusta here vachimwana kuti vachine support here hanzi otherwise this tours hanei nechekuita nemacitizens mure zimbabwe saka tingazoti vanosunchamisa vacha address here macitizens on the way forward plus futi vacha deliver promise yavo here yekuti he is going to lead atiziye mure zimbabwe tizoizva muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.